Ini am a single mother ane 23 years. Dambudziko rangu nderekuti ndine mukomana wandiri kudanana naye. Zvinhu zviri kufamba zvakanaka. So far problem ndeyekuti ari kuda kundiroora. Ndinotoziva nehama dzake, but iye kuti azive hama dzangu haadi. Last pakasvika vatete ndikamuudza kuti auye kuzovaona, but akabva aramba. And tese tinoshanda, but ini ndinokurumidza kuhora. Iye anohora kana mwedzi wapera. Anokwanisa kuti kana ndahora onditi haana mari kuti ndimupe mari ini ndinomupa without any problems, but iye akahora haandiudze. Anongozozvitaura after 3 days. Kana ndikamubvunza kuti ko mari yacho iripi, anonditi yapera. Please ndibatsirewo vehama, ndionesewo kuti munhu uyu anondida here kana kuti ari kuda kundiitisa. Ndibatsirewo vedu nemazano kuti ndoitawo sei neizvi zviri kuitika izvi.